Zitsoka rese iro. Timirire mukoma. Uyamira. Yofana itsoka rudzi. Itsoka type ipe tsoka. Ndidzo dzemuraini muno dzangu chaidzo. Zitsoka zombe kudai. Ukati unopfeka bhutsu. Inopfeka 8 ka. Una mtero? Mtero andina. Bisa bhutsu yako. Bisa. Watopfekera nyika yese ka? Kwete office. Papa ne bhutsu yare inopisa mukati mhosva yako mpana. Unopfeka sezani? 8. Zitsoka rese ndori kuraya road handiti. Nyika yacho itu yakatofa kudhara office. Sembona zvindi unorova mutoriro? Titi kunyanya itika pawa. Hapana. Hauna mtero? Mtero andina. Nasi mfana wami tikuenda ukamba. Ndizokusiya pana apa. Tikuenda ukamba urunzo. Ndakungotaurirana office. Kutaura nechipa. Matongoona kuti todini. Ukuda kubribe office handi? Kwete kuti kubribe, kungotaurirana office. Kutaurana kuti uri kuti utaura kuti taura nyaya yako. Munogona kungondiregerera ndobanda kufura ndomuno. Kuregerera. Pasina chawaita kuni? Hapana chandinacho. Uritsa chauinacho. Hapana office. Hauite zvema drugs? Handiti ba. Tore. Matapasi. Simuka. Say something. Sa 20 years. 20 years. Andina. Ndinkorene. Ukita zvekutamba nini upana handiti? Ndine chino office. Ukita zvekutamba nini handiti? Akashata office. Pana mimi munosaiza handiti? Ukundoona fanika mahobha handiti? Kwete. Ndokupfura gumbo. Ndorigura gumbo racho iro. Please office. Mbona unoza ndokubvisa gumbo iri neputi? Office musadaro office. Musadaro. Please office. Regai ndumbe phone, nduzangu phone. Mira mfana nduza simewe mbanje pana apa mfana. Musadaro office. Nduza simewe mbanje. Chichi. Mfana imbanje kaisi? Ndidzo dzainopona ndidzo officer. Ndikatoshaya mbanje notopenga chaiko. Mfana uri kumhura wanditi. Uri kumhura wanditi. Kwete kuti kumhura. Manje ichi 20 years mfana uri mukati. Chokandisa mukati. Ukunzwa? Ichi. Ndozviziva. Ukunzwa? Chidodoka ichi. Chidodoka ichi. Ndedzekupi? Azidze kumalawi. Ngedze umwe mufesi. Mfana wanimbo ichimborara pasini mbokuro. Officer musadaro officer. Musadaro. Tongotaurirana officer. Okay, chiita 20 years. 20 years ndokusiya. 20 years andina officer ndingata nefoni chaichai, phone chaichai. Phone. Phone inodhura officer. Sokuti inodhura phone yako azvina basa panapa. Uri under arrest wasungwa mfana. Ndazwa officer imondiregerera. Sura kundonyaudza kuti inodhura. Inotashare. Inotacha. Ibvisa password yako. Ichi. Ibvisa password. Ndabvisa officer. Toa pasi. Ndabasi. Roa pasi. Pataisa kumashuri. Enda. Apana si mune zviwindi.